Saka ndino kutaurira hii musangano peuri izvozvi. Hazvisi kureva kuti maMPs ese ari kuparliament nemakanzalas ese akasara ariko atengesi. Hazvisi izvoba. Party yake leadership yakawirirana kuti izvezvizvi atiti kuroziya kuti president wedu aone kuti mushopindwa ndipongwe paite pakati pedu vanhu vapanduka vakushanda nezamu pf triple c yange isingachashandiki bana president Nelson Chamisa. Nhasi wadai mangwana wadai kusara mangwana wadai echibva ataura akati inini ndakumbomira paside paakati ndakumira paside president anga asipukura mai madzimai hazvina kuti vanga vari kusiya politics. Hello viewers, welcome back to Parumzai TV. Parapatino kupei nao zika siyana siyana. Maupdates hazi kutu transport kumatumana enyi kane zine nipo zika tukombeleza. Pangawa zine zindini na uyenda kubatra ipanapa. Yanga ishita is if ayai shunguru za banu wakati one day. Nukuda kukuti banu wanga basinga chaziva kuti kovari kuramba vari mupali ya mintu wangu wajiriza ina. What does that mean? Uye tukuona the likes ya najo wana mamombe. Wanga vachimo kande vachirimo yiko jinezu mupali ya mintu. Ngasi vanhu vazhinji vanga vachiona kandi vanga vave kulebula vanhu ivava vasema sell out kandi sevatengesi vasingadi kumira pangu chete navaNelson Chamisa. But chaizokatyamadza vanhu ndechekuti vanhu ivavava vaiti Nelson Chamisa is our leader, Nelson Chamisa is our leader pose pavangori. But there is a video which is circulating ranoda kuti muzionero megara MP vanga vachitaura ivo kuti isusu kuramba tiri muparliament hazvisi kureva kuti Hanz vase vari kumuramba vari kuparliament hazvisi kureva kuti vatengesi vaNelson Chamisa vanotomira pamwe chete navaNelson Chamisa. But pane zviri kuitika, pane zviri kuitika zvamuchazonzwa pamberi apo zvinoda kuti muzvinzurowo mega pa this video muzonzwa zvamunofunga mucomment section. Asi kana chingori first time I got to be here, feel free to subscribe on this channel for more information, for more updates. Till next time is bye. Munoziva chinhu chinonzi sacrifice ndochamakaita makazvinanika kare. Chinhu chitsvande ndechekupedzisa nhau haizi pakutanga kuti mapedzero atinoita nyaya here. Kuna machirumanzi rambai makamira ndinokuvimbisai kana ndiri seni nemhuri yangu hatidzokeri kumashure. No, hakuna level yeintimidation inobvisa mweya wangu kuti ndite legacy yandichasiyira vana vangu kuno kwachirumhanzi ndei. Tinorarama in an extended family environment. Kana mbuya sekuru, muzukuru, maiguru mainini vachitambudzika toti takaitei atakapuwa mukara. Mari kauya ndikapuwa mari ndikasha mari kuti ndikutengesei zvigovei. Muzvipatara mukamu hamuna mishonga rega ndezvo zvavari kunyepa nyepa vachiti pasenderesa pakatsva vari kutonyepa vachiti vakaisa masona kare okuti kuve nemagetsi kuya kunyepa nyepa asi mari yekuti vagone kutengesa nekutenga vanhu ivo vanayo. So ndinokutendai familia asvika nai handizi muno ndinirawo kuti ndimbosumudza musikana vedoega ndiokumbeoka mungowanawo kuteerera mwanasikana uyu abva kuri kubhuruwayo ende ndakaronga navo ndokuvati nezuro musangano wedu uri kubudirira uyayo asi asvika ngatendei mari munotoona kuti kuti aya mai aya akatoenda ndimi munoziya amuziya nere kwamunobva saka ndinokutaurirai musangano peuri izvozvi hazvisi kurevaba kuti maMPs ese ari kuparliament nemakanzalas ese akasara ariko atengesi hazvisi izvoba. Party yake leadership yakawirirana kuti izvezvizvi atiti kuroziya kuti president wedu aone kuti mushopindwa ndipongwe paite
pakati pedu vanhu vapatuka vakushanda nezampf triple c yanga isinga chashandiki bana president Nelson Chamisa hey nasi wadai hey mangwana wadai kusara mangwana wadai echibata urakati inini ndakumbomira pa side pakati ndakumira pa side president anga asipukura mai madzimai hazvina kuti vanga vari kusiya politics zvinonga zvakutorwa nezanpf kuti aiwa vakuita zvekuparidza vakuita zvechechi aiwa ehe vanoparidza president wedu mufundisi asi ndiye mutungamiri wedu akati handisi uchatungamira triple c ndaakutungamira macitizens ezimbabwe amen macitizens ezimbabwe ndiani very good zvoopererei maoko izvo zvizvo handiti makaona kuti paakamira pasaidi akati nii achazivi kuti mukomana uri kufungei ngatimboomberera president wedu akangwarira mukomana uya unonzi president Nelson Chamisa watenderedze zanu musoro pakarara muna ngagwate rechivhumukane ngatiti Chamisa chero ari kutaura kuti zuva rapisa zveraita izvi ndi Chamisa chero chirwere covid ikapinda ndi Chamisa musoro watenderera ndi Chamisa ngei achidaro ngekuti president Nelson Chamisa havatengeki zvasaedza uya tikuite nhingi tizokupe motikari dzakanaka tinokupa nemapurazi nemombe dzitoripo akati handidyi chandinomirira zvirwezvarwa zvezimbabwe zviri kutambudzika isusu pano saka purezidendi kobva angomira kuda kune vakakwanise kuerenge tsamba yavakanyora vakataura kuti haisiri nzira imwe inokwanise kotitsvitse kustate house ani makapaona hazi inzira dzakawanda kwazvo munyika muno dzinotitsvitse kustate house akanyora akati uye kustate house tiri kusvika manje manje madzimai ngatimbotendere zviri kuoneka nevhivhizhinari mutungamiri wedu ane muono kwaari kuenda isu titongotere ikoko kana akati musangano tachinja nekuti zanu yatinetsa pasi taakuitira mumuti
Thank you.